Hello and welcome to Let's Learn Shona with Teacher Tari. Mwakadii zvenyu mese, ndinokugamuchirai muchirongwa chedu ngatidzidzei chiShona naMudzidzisi Tari. Ndini wenyu Mudzidzisi Tari. Muchidzidzo chedu chanhasi tichadzidza nezvemwaka yegore. Mwaka yegore, seasons of the year. So our first season is summer. Summer is known as chirimo. Summer is known as chirimo or chiShona. Summer is known as chirimo or chiShona. And the next one is autumn. So autumn is known as matutso, autumn. And we have winter. Winter is known as chando. Winter is chando. And we have spring. Spring is known as chirimo. Spring is also known as chirimo. So those are the seasons of the year in chiShona. Thank you so much for joining me on today's lesson on seasons of the year. Ndinokutendai mese nekuteerera chidzidzo chanhasi chemwaka yegore. Ndinovimba madzidza. Ndinokukurudzirai mese to like, subscribe and share my videos. Please like, subscribe and share my videos. Your support is greatly appreciated. Ndinokutendai nekudzigira kwamunoita. Ngatidzidzei chiShona naMudzidzisi Tari. Kwanhasi tomirira pano. Ndinokutendai, chisarai and goodbye.